Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Saka ndine imwe friend yangu uyu iye ari kuti ane maNigerians akawanda avo aanowirirana navo. Ndakatofind out recently kuti ndo zvinotomuraramisa. Vanhu imi tinenge tichingochiva vamwe vanhu tichiti vari kuita progress in life but tisingatozvizivi kuti vanenge vaine zvimwe zvinhu zvavanenge vachiita in the background. Saka friend yangu iye basa rake raanoita ndiroro rekuti anopota achidanana nemaNigerian, maEthiopian zvekare nevarume vekuUganda. Saka ari kuti anoda kundichestera mumwe mufesi wekuNigeria anokwanisa kutondichengeta. Akatoti akapiwa 2500 yekuti ange achingotanga kungotaura neni. So akanditi you can just imagine kuti murume uyu ari kutokuda zvekudaro zvekuti atosarudza kuti ange achindipa mari yakawanda kudai so. Saka ndikudawo kuziva kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisawo sei, ndodanana naye here murume uyu kana kuti kwete. If you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndodanana naye here muNigerian uyu kuti ndinge ndichikwanisa kuzotanga kuchengetewa naye. Zvakangoma hazvo. Very well, let us try to assist there in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndakaona amai vangu navamwene vangu vainge vari pameeting yevaroi pandakaenda kumusha kwedu kuHwedza, ndokwandinobva. Izvi zvakaitika last year muna December, uri musi wa25 December. Zvandakaona mukomana ashikana nazvino I don't even believe kuti ichokwadi chandakaona. Zvakaitika somewhere kumapast 8 ndainge ndichinzwa mudumbu. Ndaipota ndichibuda mumba ndichienda kunozvibetsera mumunda umwe wechibage apo pandakazoona vamwene vangu. Wainge uri musi wa25. Vanhu vazhinji vainge vachinwa vachidya nekupembera. Mudumbu mangu maita kumonya muchipisa. Ndaingoti ndikati garei ndotomhanya ndoenda kudondo. Zvino ndakazobuda, it was somewhere kuma 8 p.m. ndaitoda kutolaita torch yefoni yangu but ndakazongonzwa hangu nungo. Ndokubva ndachizongobuda ndichingofamba, then ndokubva ndachizoona vamwene vangu. Ndobva ndakatanga kuona. Ipapo pandakavaona ndainge ndakatotonona ndichitozvibetsera zvangu. Ndakatanga kuona vamwene vangu. Vamwene vangu vainge vakashama, vainge vasina kana chavainge vakapfeka, vari musvo apa vaine mazichuma. Ko iwo mazamu ainge akaita kurembera achiita kunzvenzvera pasi, uye zvekare vainge vaine nyoka yainge yakakura kwazvo yainge yakavamoneredza kumakumbo ichivayamwa mazamu. Ndakavhunduka ndichiona kuti amai vangu naivowo vainge varipo nevamwe vakadzi vemuvillage vainge vakatowanda. I think vaitosvika zvekuma 20 or something. Mukoma ndakangomhanya ndichidzokera kumba usiku hwacho ihwohwo. Handina kurara ndichingobatwa nemadzikirira. Mangwana acho makuseni vamwene vangu vakamuka kwava kundipa kamwe kabhegi. Vakanditi kabhegi akamuroora ndoda kuti unge uchizoenda nako kuSouth Africa. Ndakangokasiya kusvika pari nhasi mukoma. Vamwene vangu vanongotaura neni vachingonditi dzoka kunoku, pane zvandikuda kukuudza, handisi kunzwa zvakanaka. Muroora ndikuda kuti unge uchiuya kunoku, asi usaudza mwana wangu apa vanenge vachibvira murume wangu. Hanzi usamuudza kuti amai vari kurwara nekuti anokwanisa kuzotanga kuita stress. Saka mukomana handizivi kuti ndoita sei. Kana vari saamai vangu vanoita sekunge vanondinyara, havachakwanisi kunyatsokutaura neni sezvatainge tichiita. Taiva vanhu vaigara vachingotaura nguva dzose pamaWhatsApp, but pari zvino amai vangu vanotondiavoida
nguva dzose vanenge vasingadi kunyatsokutaura neni. So ndiyo nyaya yangu yandiunzawo pano mukoma Nash. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinoda kuziva kuti ndingazvifambisawo sei, ndoudza here murume wangu, because pari zvino handina wandati ndaudza nezvayo nyaya iyi. Ndiri kutya kuti vamwene vangu naamai vangu ivo vakazviratidzira kwandiri nekuda kwekuti vainge vachida kuti ndige ndichizojoina izvozvo zvavanoita zveuroyi. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nash, inini ndine imwe cousin brother yangu uyo ane makore 29 years ekuberekwa. He has never been married, hana mwana, ende achatongofa akadaro. Ndiye akatakura chikwambo icho chatinoshandisa mumhuri. Vabereki vedu vainge vachita zvekutenga matemba, vachitengesa zvekare nehove dzavaihodha kuMozambique. Ndokuzoromba kwakazoita baba. Zvinonzi zvinhu zvakamboita sekunge zvaoma. Baba vakazouya vainge vaine basiketi iro rainge riine hove dzainge dzirimo. Hove idzodzo hanzi dzainge dziri fresh, dzichitofema kunyange dzainge dzisiri mumvura. Dzakazobikwa naamai vakabva vachizopa kazini yangu nekuti ainge achigara pamba pedu. Ndokutomugadzira kwacho ikoko kwavakaita. Saka anotombopota achitomborwara nepfungwa. Moyo wangu unorwadza because I know the real reason as to why he is always sick and asingakwanisiwo kuraramawo upenyu hwakanaka. Saka mubvunzo wangu kwamuri mukoma, imimi nemhuri yeZimbabwe, ndoudza here cousin brother yangu, because ndinombopota ndichimurota. Anouya kwandiri anenge akasungwa nemazichain awo anenge achiratidza kuti anenge achimuremera, achita sekunge musungwa, but anenge atiza mujerira anenge ari mariri. Obva anditi ndibetsereiwo mukoma, ndibetserei ndisunungurei ndinge ndichikwanisa kutiza. So I think kuti zvimwe kuda mweya wake unotondishanyira kuhope kwangu uchida kuti ndige ndichizousunungura. Ndofamba naye here in secret, ko kana ndikafamba naye hazvizondipandukiri here, then vangu vana vobva vachizotanga kupenga. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndoita sei nemunen'ina wangu uyu, ndingamubatsirawo sei? Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndakambosangana neimwe mbinga paPablos. Mbinga iyi yakandipa mari ikati yainge ichida kuti tinge tichizoenda tose kumba kwayo. After that was when pandakazoona kuti mumotikari make mainge muine nyoka. Ipapo ainge ambodzokera achiti pane munhu waainge achida kutaura naye akandisiya mumotikari make. Saka ndakabva ndaona kuti kubackseat kwainge kuine shato iyo yainge iriko. Ndakaburuka mumotikari sezvo ndainge ndiine mari yandainge ndapiwa neimwe yandakaba. Ndakangoiona yainge iri padashboard. Mari iyoyo ndakazoiverenga ndatobvapo pamotikari pake ndikaona kuti yainge iri $1,100. Asi chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakazoti ndasvika kumba, because ndakabva ndatohaya umwe mufesi ane chitaxi chake ndokubva azoenda neni kumba. Ndasvika kumba mukoma ndakabva ndaona kuti ndainge ndangosara $1, even though usiku hwacho ndainge nditori nevamwe varume avo vandainge ndamborara navo zviya zvatinoita zvemashort time. Mari yangu yainge yava kutosvika kuma $190 something yandainge ndatobata kubva zvandainge ndasvikapo pabhawa ipapo. But mari iyoyo futi yakabva yachizongotorwa nemari yandakaba iyoyo. Saka ndo zvakaitika. I just want other girls to be careful. Kunzoko kutori nevanhu vakatoromba. Inini I suspect kuti he was trying to trap me. Why is it akazosiya mari panzvimbo yekuti yainge ingori pachena, pakubackseat kuine shato yainge iriko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva
kuna vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Mukomana achi ndakatongozvarwawo ndiri munhu atori neutsinye, like naturally nditori neutsinye zvekudaro. Pari zvino ndiri kushandira umwe muIndian. MuIndian uyu haandibhadhari mari yandinoda kuti ange achindibhadhara. Ndinopota ndichiitira mwana wake utsinye. Ndinoti kana vasepo ndinotora air freshener yemutoilet ndobva ndamuti shama ndikupe masweets. Saka kanofarira kudya kamwana kacho ikako. Apa akasati kava kutombogona kutaura ndobva ndakabata ndobva ndakati pfaa mumuromo imomo. Dzimwe nguva kanotanga kuchema ndobva ndakabereka ndobva ndatanga kukaimbira ndichiti dhate nhana kobva karara zvako kanenge kadhakwa ne-air freshener. Ndozvandinoita izvi. Vanojairira mani maIndian awa. Kana uchishandira muIndia iba, kana kuri kunzi unenge uchichengeta zvingava zviri zvivabereki zvacho zvinenge zvakura, rova tswinya izvo zvinenge zvava kusagona kutaura. Kana vari sevana rova chete, kana kuri kunzi vanenge vasipo utsinye chaihwo ndobva unofanira kuti unge uchiita kana uchishanda samaid, uchishandira vanhu vanoita sekunge masimke vasina kukwana. Maid anofanira kuti ange achipiwa mari yakawandawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Munowirirana nazvo here zvavari kutaura? Hanzi kana uri maid, kana ukaona kuti vanhu vauri kushandira havasi kukubhadhara, unofanira kutoti unge uchirova vana vavo pavanenge vasipo, kuvabira. Kana vaine vabereki vavo vanenge vari vechikuru, unofanira kuti unge uchivashungurudza, uchivatswinya. Zvakaoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana acho, you are not even going to believe it. When I was 15 years old, I fell pregnant, but ndakamitiswa nechikwambo chabanguru vangu. Mukomana acho, izvi zvinhu zvakatoitika. Ndakatorwa nabanguru. Banguru vangu ava vaiitawo zvemaprojects izvo zviri zvokugadzira marodhi zvakangosiyana siyana. Vaiva nemari. Vakazonditora vakati vainge vachida kuti ndige ndichizoenda kuboarding school. Ndini uyo ndauya kuHarare. Life yatochinja paya. Ndava kutotanga kutorarama kalife kainge kari bomb. Musi wacho iwoyo pazvakatanga kuitika, ivo vakabuda vakabva vati vainge vachida kuenda kuKariba, ndokwavaiwanzokufarira kuenda ikoko nemhuri yavo, vakandisiya ndiri ndega. Ndakati ndakarara, ndakazopepuka. It was somewhere kuma past 3, vainge vati vanozodzoka kuma 9-10 ikoko. But mukomana achi pandakazopepuka kuma 3 ari masikati, ndikatovaona banguru vachitobuda musi pebedroom mandainge ndakarara. Vainge vasina kana chavainge vakapfeka. Usiku hwacho ndakazoti ndaudza amai guru, vakangondipa mvura yekunwa, vakati hakuna zvinhu zvakadaro. Then ndakazotanga kurota kamwe kadhara ikako kaiuya kobva katotanga kutonoka. Iniwo ndaitongomuka mukoma kuita sekunge chizombi. Ndobva ndamuka paya, ndobva ndachizotanga kurara nako kachidhoma ikako, ndikazotosvika pakutobatira pamuviri. Ndakabatira pamuviri mukoma, ndikatoita masymptoms ndichitorutsa zvose nekuzototenga pregnancy test. Friend yangu ikatonditi iwe une nhumbu chete, ndiyeni akakumitisa. Saka ndakamuudza kuti iwe handina munhu wandakamborara naye. Akaramba kati hakuna zvinhu zvakadaro. Zvakaitika zvinhu izvi pandainge ndiine 15 years. Ndakapiwa pamuviri nechikwambo chabanguru vangu. Banguru ava mudzimai wavo akazoshayika kuburikidza neGo Back to Sender. Ameno kuti ndiani wemumhuri akaita eGo Back to Sender. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Sure, zviriko here zvekunzi munhu anganzi anomitisiwa nechidhoma? Kana makambosangana nazvo, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. Ndekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana achi makadi zvenyu. Ininiwo ndakasarudza kuti murume wangu ange achindiita sacrifice. This was after tanzwa nenhamo munomu munyika yeSouth Africa. Saka murume wangu iye akaenda kun'anga,
but akatanga andinyepera akati ano mumwe muprofita uyo anopota achimubetsera, izvo yainge iri n'anga. Ndipo apo paakabva achizoenda neni, takaenda kahwani ndikabva ndachizopiwa mushonga wandakanzi ndaifanira kuti ndige ndichizoushandisa pandinenge ndiri kumaperiods. Murume wangu akazoenda nemapedzi uye zvekare nechipfeko changu chemukati chandakashandisa panguva yacho iyoyo pandainge ndichimubetsera nemhiko dzacho. Saka zvinhu izvi zvakaendeswa. Nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinoona vanhu vakafa, but nemurume wangu tiri kutoraramawo upenyu hwakanaka. Ndo sacrifice yanguwo yandakaita. Takarombera muno muSouth Africa, uye zvekare basa ratinoita nderekuti tinopota tichinohodha nyimo, nzungu, bhinzi uye zvekare nezvimwe zvakangosiyana-siyana kuZimbabwe nemadora, touya tichizvitengesa munomu. Nemurume wangu takatosvika pakutotengawo motikari yedu neimba iyo yatakazotenga kuZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakazviita a sacrifice. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma azvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndikuda kureurura kuti ndiri kutaura nyaya dzerudo navatezvara vangu. Vatezvara vangu ava vari kuti vanoda kuti tinge tichiita mwana tose. Nemurume wangu takaita vana vedu vaviri, but now vatezvara vangu vari kuti mwana wenumber 3 vari kuda kuti ange achizova mwana wavo wavachandipa. Vakatondivimbisa kuti vanokwanisa kunditengera motikari. Hatisi hedu kuwirirana, even though ndichizongovapa mukana wekuti vange vachitaura zvose zvavanenge vachinzwa kuda pose pandinenge ndichitaura navo paWhatsApp. Handizovatuki kana kuita sei, ndinenge ndichitoseka kana kuri kunzi vaine majokes avanenge vachinditumidzira nemamwe maselfie avanonditumidzira nemastickers mamwe ari romantic ndovatumidzirawo, but hatisati tatanga hedu kudanana. Saka ndangoyawo panapa ndichida kuti mhuri yeZimbabwe mungondipawo the go ahead yekuti ndinge ndichidanana navatezvara vangu kuitira mune ramangwana kana ndikazobatwa ndinoti Zimbabwe yose yakabvumirana nazvo. Vane mari vari kuti vanoda kunditengera motikari, plus vanowirirana nevamwe vanhu vamunotoziva nemazita. Saka vakati vanokwanisa kubatsira zvekare imwe hanzvadzi yangu ariko kumusha ane chibusiness chake but ari kutambudzika. Ndoita sacrifice here iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi chandiri kungoda go ahead inobva kwamuri mukomanashi nemhuri yose yeZimbabwe. Ininika count me out. Zvekuzodzi mune ramangwana munge muchizoti ndakapiwa go ahead namukomanashi kuti ndinge ndichidanana navatezvara vangu. Inini you can count me out. Mameno kwamuriwo vedare kuti munokwanisa here kuvapa the go ahead. Why is it vanhu vanenge vachida kuita zvimwe zvinhu zvakadai vanoti ndiri kuda go ahead kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe? Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndiri kungogara ndichiona sekuru vangu vakashayika isusu tisati tatombozvarwa. Ndinovaona dzimwe nguva ndichitoenda kubasa vanenge vachifamba vari kumashure kwangu, so handizivi kuti ndozvifambisa sei. Handisi munhu anobhilivha mune zvechivanhu, but now ndava kuita sekunge ndine kabelief. I have tried to pray to chase him away, but pano umwe musi uyo wandakapotsa ndakuvara kubasa. Basa rangu randinoita ndere kuvaka scaffolding. Mukoma yakasheka, yaifanira kunge yakadonha ipapo but haina kuzodonha zvekuti ndingadai ndakakuvara kana kutofunika makumbo. Saka ndakangovaona mukomanashi vakatobata scaffolding zvekuti kana murungu akashamisika nezvakaitika, because umwe wandainge ndakamira naye pascaffolding payakasheka akadonha akanowira mubhara akatotyoka ruoko, but inini ndakangoramba ndakabhalanza ndikazotoburuka zvakanaka. After ndaburuka mukoma ndokubva yati hondo ichidonha zvekuti ndingadai ndakakuvara, but ndakaona sekuru vakaibata. So now handichazivi kuti idhimoni ingirozi chii.
ndinotodawo kutoti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi nawo handichazivi kuti ndisekuru idhimoni kana kuti ingirozi inondichengetedza. Ngatitaurei navo mucomment section.